wazuda risingaite, onzi pfeka gemenzi rewhite, wopuwa tsvimbo yakareba kudeso, onzi ngatichiite mupiyaniso. Watosvika izvezvi pazambara, panonzi pakrawa, ndo panogara Mwari panapa. Unogona kutosvika pakuchererwa, uchitogerwa musoro, uchifamba uine chitsvimbo checha chemushenjere. Ini ndinozviziva, ndine hama dziriko izvezvi, vazhinji vacho havatomboda kutaura neni. Asi unozviona kuti mamwe machechi ukanyatsoatarisisawo, ukaatarisisa uine shungu, unozviona kuti Satani ane utsinye. I realize the devil is very cruel. Do you know that there are certain churches that attract dandaheads? Have you realized that? Same generation of empty heads. Vanhu vasina chavaiziva kuchikoro vega ndo vanenge vakazara ikoko. So tukavatarisa so. Even kutaura navo unoona wega kuti it's a lost cause. Kana vatomboungana kudai rega vaswere ipapa. At least havazobata vanhu huro mumabiriji. Ini ndine hama yakadaro, wokuti chero kwaaenda kuchechi ndechitotenda Mwari kuti akatoswera ikoko zviri nani. Dai angowana kukuswera akangomirirawo zvake mazuva ake, ndo zvingatomubatsira. Pozi tikamushayiwa ratori dambudziko futi. At least tikanga tiziva kuti Saturday gega anenge akapfunya chisero pakati. Everyone is set and settled. There are certain churches that attract empty heads all in all. Kubva kumukuru wesowe racho kusvikira kune muimbiri vanamai muSamaria vacho vese. Ukavatarisa zviso zvavo so, unongoona kuti hai, ndo vanga ari magroup D kuchikoro iwa, nemaspecial class. Ukadzinzwa ndimi dzacho, broken English yega, unonyatsoona kuti shungu dzekutaura chirungu dziripo, dzakutaurwa chiri mundimi chirungu chachiya. Divine under glory control, Hosanna Jesus inside, holiness forsaken, regimental international, 4x4 Michael. Inyu ventures yamakafuire grade 5. Tokerei kuchikoro, mutaure chirungu chiri correct. Ndo kuchikidzira vanhu kuti muri kutaura ndimi izvo, muri kuda kudzidzira chirungu. Makuisa mweya mutsvene muchirungu. Chinzwai chirungu chacho mabudiro achiri kuita. Kinatsiyo, Hosanna mambo. Kusvikira munhu akuzviti madzibaba endibai. Unonyatsoona kuti idhandahead remhande pamusoro. Kuti endibai kuti iko ko kudzokera kuchikoro kwenga night school dziri kowanda. Zvino munhu akazviti madzibaba endibai, munomubatsira muchitangira papi? Tongoti Mwari ngaakubatsire. Ina handikukwanise, ndakuenda kumba unorara. That's why I said the devil is cruel. Everyone who find the church of their own degeneration, at your own level of stupidity, there is always an heretic who convinces you. Hi.